Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvizoshandira chokwadi. Zvizoshandira ndechokwadi. Ndinobatwa nemusha. Ndinobatwa nemusha. Mwari batsiro. Pamusoro mambo mutasa adare vana babana namai pamusoro ini ndinonzi Victorine Maringeti. Nhau yangu ndemuganu naMarondo. Ndakapiwa munda ndichiganurana nababa Cephas Marondo 1996. Zvadaro takagara pamusha ipapo ndiri kuganurana nababa Marondo zvakanaka. Handina kana zuva rimwe chete baba Marondo rakauya kwandiri achiti apa Maringeti muganu washaisha wapuka wazodai. Pamuganu ipapo baba Marondo ndakasvika waisa waya yawo wanga watesa fostrati dzawo dzewaya patone muganu kare. Ndokugara dhundo rekutanga kubva muwaya imomo ndo mune gomba randakaforoma zvidhina rechitu ndokuronga ovhoni. Tadaro tiri basa iro riri mukuitwa. Vanasikana vaSamarondo mumwe wacho ndiye watakatopa basa rekutichererawo mvura aitori mukamucheche kake. Mai vake vari kutouya vachitoreza mwana ipo papo pabasa iro rero. Takagara zvakanaka makore esaya baba Marondo vari wapenyu nambuya Marondo vachizoshaya hawo. Handina kana zuva rimwe chete randakadaidzwa kudare rasabhuku kuti wapuka muganu. Kana iwo baba Marondo kuti mwanangu uya apa wakudini, handina kana zuva rimwe chete randinorangarira. Takararama zvakanaka ndokusiya vana wavo washaya wakomana 5 nevasikana. Tararama kudaro ndakazoshama inini 2015 ndiri kuona raSamon kubva kwaSabhuku Mudowaya. Ndabva kubasa iri Friday kusvika kuma7 manheru ndikugachidzwa tsamba nemudzimai. Tsamba yayo izvezvi zvikanzi anopauya mupurisa waSabhuku anzi muri kudiwa padare namuganu naMarondo na8 o'clock mangwanani. Asi pari pamakazombosarawo muchipinda muyadhimawo muchitemawo here kana kuti kudii zvikanzi aiwa hatina izvo. Ano kunoedza. Zvishuwa takarara kwakaedza. Mwana nguva ichikwana takati kuda kutogadzirira kudzika takatoona Sabhuku atotuma nhume yake hanzi maakudiwa. Takadzika pamuganu paya kwakusvika titoone Sabhuku ane vanhu vavo dungwe raitodarika vanhu 20. Ini ndindega ndandiri munyowani munyaya iyoyo kana runyere kupori kuti kune nhau yemuganu ndakanga ndisina. Ndakatongozvinzwira ipapo kutotanga kuzvizivira paSamon. Ano zvakanaka kwakugara pasi. Mari dzemahwanda dzakudiwa ini ndandisinawo mari yacho ndandisina kugadzirirawo. Kwakutongonzi ngaachitaura. Bernard Marondo akapatsana ngoro yake achipa umbo hwake achiti iye kubva muwaya yakaiswa nababa takanzi kumunozonama tinoguma mumonya kusvika kumupwanda. Asi uku kubva ipava muwaya imomomo munozosungira mbudzi kutema huni nekunamatira. Ndo umbo hwaakapa iwo papa. Muganu iwo waari kutaura iwo uri kutopinza nechekare ovhoni yangu negomba riya randakakanyira ovhoni. Inokuona kuti ndiri ndega panapa vanhu vauya vakawanda. Handina mbopedza nguva nawo ini. Ndakangosimuka ndikati pamusoro Sabhuku ndobva ndaenda pamuganu wewaya yakaiswa nababa Cephas Marondo yandakasvika iripo. Ndobva ndangovabatira ndikati muganu wangu uri panapa ndowandoziva. Wandakaratidzwa Sabhuku ari pano nemupurisa waSamhande. Ndo zvandiri kuziva ini, ndo muganu wandinoziva. Handina kana kuseri kwandakaenda kunorima kana kuti kudini. Ndo zviri panapa izvi. Handina mbotora nguva ipapapa. Handina kuziva futi kuti Sabhuku wanga wauya zveneimwe nyaya. Indisiri kuziva futi. Varume vakanga varipo ndoti ano Sabhuku iyi kana yakadai ine muganu kudai yazvitonga iyi mati ingavhikika here. Kanzi mire. Simukai uye kuno kuti runde masoro emaSabhuku. Takunanga kumukomba kwandaimwawo mvura mukamukomba ikaka. Takwidza nemukomba tikundotera masoro emaSabhuku. Kwakusvika pasosi pandaimwawo mvura ndina ndakatanga kuisa pombi imomo muchidiridza munda womukoma ndokwaisvikira mvura. Tiri kudiridza ipo paya. Sabhuku akatotanga ngoti kuita ero. Hatina kuziva kuti zviri kutaura kuti iyi pombi ndira kuti itobvei. Pombi ngaibviswe. Umwe anozomwawo papi. Kochi. Semunhu ndandagadzirira wangu ndine urongwani waningina yekutenga mapombi tatatotenga 35 rows dzedu taita loan yedu kuvheo. Tatatone 35 rows dzedu zadzapo. Handina kuzviita nyaya yakakura ndakabva tangobvisa isu mapombi kwautonanga kwamutarasi kwakuisa mvura yedu. Tararama kubva muna 2015 imomomo. Sabhuku hana kutiudza kuti zvaaona pamuganu wandamuratidza zvakamira sei azvitonga sei. Ndakangofungidzira kuti pamwe anzwisisawo zvaanzi nevadare vakanga varipo. Muganu uri apa ndofunga paSabhuku muri kuzona haivhikiki. Ndokungoshanda maactivities andaingoita mumunda mangu semazuva ese.
After 5 years tabva naSabhuku ndakazona raSamoni rakubva kwaSamanga. Warishe nhasi ndio wakadarika nepamba pangu wachindigasidza waSamoni. Ranga rakanyorwa kuti Victorine Maringeti versus Gibson Marondo. Ndochitobvunza nawo nemudzimai baba, iwe anonzi Gibson Marondo pamarondo ndiani? Vane pamarondo vese tovaziva. But no problem, zita redu rapia plus tadaidzwa pamwe tichanomuonerawo kumberi ikoko pamumwe munhu. Zuva rakakwana ndobva taenda kwa She Samanga. Bernard Marondo haana kuchinja umbo hwake hwaakapa apa kuti tinobva pamupanda kusvika pamuonya kusvika kumupanda. Kubva pawaya yababa takanzi uku munozotema huni kunamatira nekusungira mbudzi. Lloyd ndiye akanga aripo pamazuva acho nearipo Arishe nhasi. Lloyd akabvunza Ishe Chekufa wakati Changamire musati maishe makanga muri sapo mune here wamakambova munda muchiti iwe unoguma apa asi uku unozonamatira kusungira mbudzi nekutema huni. Changamire wana mazwi akawanda vakapindura ndakangonzwa vachita hatina kwatakambozvita. Changamire watendeukira kuna Lloyd akatendeukira kuna Bernard Marondo akati Bernard Marondo alright ngatiite tasimuka pano nhasi pamugano wauri kutaura une here chiratidzo chekuti tingati wakasima mumango kana kuti mafaiba kana kuti mugamu. Tikanza hapana tikanza kutaura chokwadi nyaya yako iyi hauna ofisi yaunonopinda zvanga zviri kunyorwa maminesi awo ikokoko vandakangoona vachinyora hauna ofisi yaunonopinda nenyaya yako ichinzi right. Tikanza nyaya yadi yakutonopera vakasimudza ruoko Marondo kata Changamire ifunga kuti dai tadzika kumunda vatanzi $10 takabvisa mari ndobva tadzika kumunda. Kusvika kumunda zvakabva zvanoita opposite zvatongwa kudare nezvakuitwa. Ndakasvika nawo wana Lloyd nevarishe nhasi avo ndikavaratidza muganu iyoyo wewaya ndopa wachitanga kugadzira zvemuganu mumwe mutsva pakati kusiya uyu uri kudiwa neuyu wabva wagadzira umwe wabva wasiya futi wakapiwa vaSamarondo kare. Anyway takararama wakundogara hedu tikusenza tikushanda. Inzvimbo yandandagara ndichitemera miti ndichiita zvese kutsvaga mapegi angu emadomasi. Saka ndakangoenderera mberi ndichishanda ipapa. After 2 years 2024 last year ndakaona zveSamoni rauya ndakwira zvekudai rauya razichinzi Gibson Maringeti versus Bernard Marondo. Ngatiende tinonzwa kwakusvika ikokuya dare rakatitongera nyaya paseri anga aripo chete ndiye Aishe nhasi. Panga pane mumwe anonzi Raymond Samanga naMoffat Samanga ndo vakanga vakutonga nyaya iyi. Uyu akangotsanangura nyaya yake nokuti yanga amhan'ara akati Maringeti uri kunditorera munda wangu zviri pamutemo uye maspiringuro ake ari kudiridza dzimba dzangu. Ndobva atogara pasi ndobva ndasimuka ndachiona dare riri apa kuti pakutongwa kwayakaitwa paseri vanga vasipo vanhu avo. Chireka ninyatso kuvatangira payakatanga tirege kuitumbura padumbu vajekerwe nekuti togona kuzosiya dzimwe pfungwa kumashure dzichizokwanisa kubatsiridzira munhau yedu kuti vaone. Kuda kuti nditi nyarara wakagura here mugano wakagadzirwa naChangamire. Ndikati ndo pamakauya paya muri kuugura. Pamakaugura makanditaurira mimi kuti tinoenda kuma-workshops ezveminda izvi mese mamurugara muno muri konzera soil erosion. Ndiri kuzama kuprotecta kuti inini for 27 years ndagara panapa ndandiri kuremekedza mugano uyu. Zvino zvamakuya kogura apa ndo kakona kega kandatosarawo nako kane tumiti ndochizodiniwo inini mangu ndituma kubaka because ndicharamba ndiri kupindamo Marondo oramba ari kundimangarira. Ndobva ndangozonzi sainai apa sainai apa ndobva ndangosaina ndanatora ndo maperera ayakaita apa pataenda ndo matsanangurira ndandiri kuita pataenda apa ndone vana Raymond vaenda Raymond Samanga vakarora kwa Bingandadi. Moffat Samanga vakarora kwa Bingandadi. Uyu mai vake Mukunda Bingandadi. Ndobva ndachitoona manje paya kuti vakatomuti wakapusa patakatogura ipapapo ungadai vakatoisa waya sorry wakapusa dai vakatoisa waya nenhingirikini. Ndobva ndachitoona kuti vanhu ava pavari kuti tiri kuuya kumunda still hapana zviri kuchinja. Ndichangoramba ndiri ngori mudambudziko naMarondo ndo pandakati rega ndiende kwamambo ndinomhan'ara nyaya yangu ndokutaura kwangu.
Damira pamberi pedera mambo mutasa. Damira pamberi pedara ramambo mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvandataura ndezvechokwadi. Ndikachabatwa nemhosva. Ndikanyamba ndichabatwa nemhosva. Mwari arimubatsirawo. Mwari arimubatsirawo. Pamusoro ichangapi. Nababa Maringeti isusu vana baba takauya 1984 kuzogara panzvimbo iyoyo Beteri. Kubva 1984 kusvika pakazogara ava pakazouyawo 2000 ndipo pakazotanga kuvakawo. Baba akasiya atipa mapegi kuti iwe uchagara apa, iwe uchagara apa. Nyaya yewaya yaari kutaura 1984 waya dzakanga dzichitonesa. Yakatosungwa timwe nobva apa kuenda po tichisosera mombe tisvika tiri kumagumo kwakusina Mwari. Vanhu vatakasvika vari panharaunda ipapo Sazengeni naMarodza naStole naBingandadi. Saka vana Bingandadi ndivo vakazotove manext door edu taakumusoro kuti hakuchagari vanhu inzvimbo yeNational Park. Saka takanzi musazoteme miti yemuNational Park. Muchitema rusosa rwenyu, temai muyadhi mwenyu muchisosera yadhi yenyu, musazoteme kunze munosungwa. Tikaita saizvozvo. Saka pakazouyawo ava takagara pasina ari kusvika ipo panzvimbo iyoyo isingashandi. Saka ndakazoona wakwadza mudhuze newaya. Kubva kumba kwavo wakajamba, pawakajamba kwako kwadza mudhuze newaya. Chinzvimbo chidiki diki kudai. Pendakazviona ndakaenda kodaidza mukoma. Ndikati mukoma uye muonewo zviri panapa. Mukoma akauya akati ngatiende pamba pavo tobvunze. Takaenda gogoi saapindai. Baba varipo here? Kanzi baba hapana. Kana wauya muzoti wana Samaro ndombosvika pano. Zvakanaka. Tabuda hatina kupedza yadhi yavo. Takanzwa umwe mwana akadaidza, baba mukuru. Wakadara vari mumba. Kanzi vari kudei? Mukoma mazvidzwe munhu aripo pamba. Asi petasvika haana kubuda. Toita sei? Handi kumba. Mukaenda kudaro masamanga handiti. Ndazwa kunenge makaenda matatu akusvika matatu. Handiti. So my worry now ndeyekuti dare 1 harirambi richientertaina the same case katatu. Handizvo. Kana dare rinoiri headman atadza nyaya anoikwidza kuna mama. Kana munhu asina kufara nezvataurwa naheadman anoapila against that decision. Ende dare raanoapila kwariri nderamama. The same applies kunoku munhu asakafara futi anokwanisa kuenda kwaikoti. Handiti. So the same court cannot act again as an appeal court. Hazviitiwa. Handizvo. Ndo nyaya yangu yekutanga. Yechipiri ndeyekuti I cannot change a decision that was made nemunhu akanga aripo before inini. Because chaakufana kuitwa ipapo is to appeal against that decision uchienda kuhigher court of appeal. Titesi. Nyaya hairambi ichidzoka muchiita. Ndiri kuda inini kuti kana papiwa decision necourt panonyorwa LC form. Pane paine verdict yekutora kuti nyaya itatonga taona zvakati. Abatwa nemhosva ndinhingi. Handiti awina ndinhingi. Saka mutongo uri kuti zvakati. Can I have those? Nepepa here. Ndoda mapepa payakatongwa naLloyd I want the paper. Payakatongwa futi nearipo I want the paper. Payakatongwa kechitu naLloyd I want the papers. Ndakuti ndione mapapers yokuti verdict yanga ichinyorwa yanga ichiti chii. Because chinoitika ndechekuti there are two things. Headman akatonga. It's either I uphold decision yani ya headman. Kana nyaya yakatongwa zvakadii zvakanaka. Handizvo. Kana kuti ndinoichinjinudza kuimitsikidza zvakadii zvakanaka. Kana isina kumira zvakadii zvakanaka. Handizvo. So kana makabva kudarira headman inini ndiri kuda chinondirakidza kuti decision yakapiwa kwaheadman bepa racho iri ndoriwerenga
ndoona kuti zviri kuti chii, because kana musinaka zvese zvamuita yese hakuna hapana pandiri kuona kuti ichi chirapa, because even nhasi unonyamuka toda kuenda kukoti handiti to appeal against that decision. What do you use? Kana usina written document, you have got no written document, saka uri unoshandisa chii to appeal against the given decision? Taura tisi. Padare rekutanga rasabhuku. Sabhuku haatongi nyaya, sabhuku anoyananisa. The first court in Zimbabwe, i-primary court, rinopresidwa over na headman na ishe. The second court, i-community court, inopresidwa over neni na mama. Saka ya sabhuku is out, kuyananisa sabhuku akatadza kuyananisa, anobva aipfudza yoita an issue court yani, first court, primary court yaishe. Saka ndiri kuda chinyorwa chamakapiwa pamakatanga kuenda kudare raishe kuti zvakanzi chii. Taura tisu. Ipepa. Handisi kuda munhu, ndiri kuda pepa. Saka manga muchitongei. It was supposed to be written paper kuti kwazopiwa default judgment because munhu asumuka tiri pakati pedare. So zvorunditaura iyese ko akati ndinombosumuka ndiri kuzviona papi pandichamusunga napo. Ndati inini zvauri kutaura izvozvo ndozviona papi pazvakanyorwa. It's your word against his word. So I cannot make a decision based on hearsay. Uri kutaura zvako iwe uye akutaura zvake. Saka wanichati ari correct ndiani? Right. Iyi nyaya yevarume ngaiende painspection. Idzoke next court. Inspection in local. Right. Because kana pasina any document, pasina chinhu, it means nyaya ina kutonga. But sabhuku vanofanira aripo boundary. And the sabhuku ye musuri kuya team inspection, sabhuku vanofanira aripo. Yeah. Kuchinjwa sei boundary. And the boundary, how come with the same boundary nochinjwa katatu? Nochinjwa katatu, munhu wacho akambopuwa pasi. Ishe apinda ari kuya neboundary rake. Ndizve. Ishe apinda uya neboundary rake. Sabhuku anga aripo une boundary rake. Munhu wacho ogaripo. Andizomukona. So isusu hatitongi nyaya idzodzo, toda kutonga nyaya dziri chii, kuti nyaya inofanira kuita fair to everyone. Anditi kana taona kuti nyaya ikai mese hamuna chamuri kutoziva, then you have to reach a compromise. Andizvo, we have to reach a compromise kuti kana if there is need yekuti mugano iwo uitwe redefined again, ugadzirwe futi panyowani, mugano iwo unonogadzirwa futi panyowani, usingafevhi munhu kana uyu. Because already ndatozwa kesi yataura futi yekuti dare racho raishe rese ndoana Bingadhadhi wega, wakwambo wanambuya nanatezvarawa ndiwo vari dare. Saka pakadaro kana maziva kuti mune nyaya yakadaro riri dare, handiti you will case yourself. Wana Bingadhadhi vaifanira kungatora Bingadhadhi, aiwa isusu tine chekuita nemukwasha wedu mudare umu hatidi ishe saka iwamwe wanhu vanodini wamunoita nyaya, kana kutoitransfer kubva kwaSamanga yoiswa kwaMandeya kana kwaSahumani, handizvo, kana kwaZindi yonotongwa kupi ikoko. Haitongwi nenyaya yamunoisa zoti ini zvakafanana kuti ndikatonga tezvara wangu here, ndikatonga mainini wangu kana ambuya wangu, hazviiti. Ndinopa umwe mambo odini wotongawo. Ndo zviri fair izvozvo, handizvo. Kukana kwese kunozi Majesty Nhingi azvirikesa kubva panyaya yanhingi, is because ane interest in that case, handizvo. Saka hazvibvumirwi pamutemo. Kana watoona ndo zviripo zvibvise mukati mechi, ndiwo kuti nyaya inzi paita justice. And the fact yekuti this case yakaitwa katatu asi hapana kana paper to show kuti nyaya yakapindwa katatu, then consider the makore atiri kutaura nezvakuti 1984 2000, that's more than 30 years ago. Handiti vamwe vanhu vakatofa, vanga tori mudare wacho, kana dare rakutochinja kuti rekutanga vanhu vacho vakatofa masara 1
rechitu rikapinda ishe wacho anga aripo akatofawo nedare rake rikapera, kukauyawo ishe woisawo rimwe dare rake wobva afa futi nedare rake, kobva kwauyawo umwe ishewo wanewo dare rake nyowani. Asi pane pepa iri rikuratidza anything? There is no paper. Nyaya ingaitangwe panyowani, inspection in local, next court date wodzoka kucourt, then ndikazise nyaya iyo.